Oh, Cashlibs, Eddylino, my U, my U, my U, my U. Hakuna kushamisiga wana ripotiri ne my U. Iwe waipanga maleseni uchino wantamulu. Batai uya ne begra kasara ni mabuku renyira uyari ne chibuku ne mandudu. Hakuna kushamisiga wana ripotiri ne my U. Hakuna chinu chakakosha pasi pano kunge education. Hakuna kurova madrugs muchigwinyisana muchiti meditation. Ngari kumadheudheu kana kurugation, ziva kuti yakakosha education. Kana kwash my daughter mchinorova fodya. Hakuna kushamisika wona ripotiri ne my U. Iwe waipanga maleseni uchino wantamulu. Batai uya ne bag rakasara ne mabuku renyira uyari ne chibuku ne mandudu. Hakuna kushamisika wona ripotiri ne my U. Pamwe pavainyora manoti imi mairova matotsi. Pamabuku hapana chitsotsi, kana waisaverenga hapana chitsotsi. Paitarisa vamwe pabhoti, imi maitarisa pasi pedheski. Timi vanhu vaidongorera ticha vakagara deya, vamwe vachinyora matesti. Hakuna kushamisika wona ripotiri ne my U. Iwe waipanga maleseni uchino wantamulu. Batai uya ne bag rakasara ne mabuku renyira uyari ne chibuku ne mandudu. Hakuna kushamisika wona ripotiri ne my U. My U, my U, my U, my U, my U, my U, my U. Hakuna kushamisika wona ripotiri ne my U. Iwe waipanga maleseni uchino wantamulu. Batai uya ne bag rakasara ne mabuku renyira uyari ne chibuku ne mandudu. Hakuna kushamisika wona ripotiri ne my U. Okay, education comes first. Kwete kutungamidza quest. It's Cashlibscity.